iwo katongo waudondi challenge. Aiwa ndisiku challenge. Last year ndakenda kutrip yacho. Ndisiye kuti manje andikira kutrip. Mukadzivisa sei? Trip iripo next week zvo. Imwe he mukadzivisa. Ndikutsvaka tsvaka ingapeliwe ingwa. Every time tsvaka. Nasema makamba. Kuti mari andihori. Amudzori mwana wenyu. Ini mali yamakoti. Imali yamakoti wabetora. Mina semvune trip kuti usatsvaka. Saka ndo Minasengeza suwani. Ingonzwisisa semwana kuti mari inowanika month end. Moses. Mina sengimtshela mama warayithi. Sengimtshela indaba yakhe. Anya imali buye trip yaphuma yini. Mina sengimtshela ukuthi ndoza ndikugaga. Khulumena ngakho ngimtshele yini yaphuma le trip. Mama iwe Ona udambura muso. Udambura muso yani. Ana ukura muso iwe. Chichiya uyakuvuka. Iwo kana utaona mfapela. Hayi ni papa.